Quiet. Inina handiwoni. Handiwoni. Saka ndaidawo kuparticipate kuita kansela kundogara. But vanhu vakauya vachindudza kuti you not. Haukwanisi kuparticipate because hauone vanhu havambi kuvhotere. You see? Saka because of that, ndakabva ndangofila kuti maybe I don't deserve, cannot maybe andikwane pavanhu vanoona. Because the reason why ndakaudzwa kuti haukwanisi kuparticipate ainge iri nyaya yekuti because hauone. So I don't know kuti zvinenganzi zviriko here kana kuti. Because I felt very, I was demotivated. Ndakarwadziwa because vanhu they are not looking at the ability that is in me. Vanhu vari kutarisa chi disability iri pandiri.